kusamwe vanhu vanenge vari nzvimbo dzakasiyana-siyana vari kuda kuti machechisi avo akurewo zvinhu zvavo zviende mberi. Uyai vada kudonhedza vanhu zviya kuti vanhu vadonhedze simba ironari timbopowa vanhu vanoita se mufai ndozvoda vanhu vakawanda mumachechi. Vanhu musaita zvokutengera vanhu zvekuti uda kutengera vanhu kuti munhu azodonha pachechi pangu aiwa uya kuno tikupe simba. Unoziva here kuti shavi renjuzu zvinhu zvakabva musatanism. So which means zvemanjuzu satanism. Itori satanism. Chimbanza ndipewa recipe abo kudyisana baba zvinhu zvatonzwa kuti ndokudyisana kwacho baba. Chinongoitwa chete ndechekuti bvudzi rekuZimbabwe ndorinotorwa. Kwangu nini? Kana uri uroda kudyisa mukadzi ndibvudzi repana papfungwa pakwa. Rovhenganiswa nezvinoita se ubvomisira mumuriwo ababa nga vachikufunaka. Kusomwe vanhu vari kuda mago back to sender. Uyai kuzitomwe vanhu muri kuvimbisana kuroorana nokuita sei wozoona mufeso wako mangwanana kuya kuzoroora abva anoroora chimwe chimoko. Uyai tigase zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka. Ndaiva murume akauya achida mupfuwira ndomba, mukadzi akauya achida mupfuwira ndomba, ndoda kupfuwira mukadzi wangu kuti nditsige imba yangu ndigare zvakaita se zvakanaka nemunhu wangu. Alright, sikabe kuti mupfuwira munopa tapanzwa. Vada kupiwa mupfuwira manzwa wako unopiwa. Inasinga ndatanga kuzvinzwa nhasi zvekuti zvoni varume vanogona kupfuwira mukadzi. Vakawanda vari kuya kwamakoni. Unoziva kwamakoni. Kwamakoni paneka kurwira mambo kakamboitika. Vanhu vakapedzisira vakutangiwa kuroyana kutangiwa kudii chichandire. Vachitaura vakuru vekuwanire. Vanoti mumwe wacho ndakakukanganwa zita rake airwisana nevamwe handiti. Hanzi apenda kubata-bata kwaakaita kuti zvicherwa zvinowanika mamakoni marusamba handiti. Hanzi zvakamba zvaenda kuchidoi. Zvoitika. Wagwan people, and welcome back again. Panapa kandina zigo inenge ichinzi Zigo Sparks. Samafana ngozorika tinge ndina Zigo Sparks podcast. Mamwe mazita ese whether taitira kupi munofana kukanganwa kuti hazvina basa zvokwatinenge taitira but kandina zigo chete Zigo Sparks podcast. Zigo wagwana kuti ati paunohodwa akaunti ivoka munenge ri joint mhosva wese ako mhosva yakana makupara Mawan, wadi. Abara muda sese kwangu seko Kapan, Cape Town, we're chilling with the bee. She's in a yash, sipping champagne. I was living the dream, and we are going to do that again. It seems like the blesser still has enough money for us to do that. Yeah. So very soon. Ndatu kukomende kuti unoti chine vanhu vanoti vati passion ana mari. Passion. Yeah. Passion actually married guys. Yeah, like what you know student and one 20. I don't know. Munhu chikonzi in what waruda, idya chawaruda. You stay in a penthouse motel. Mm-hmm. You know what is a penthouse? Mm-hmm. It's not it's a penthouse. You get what I mean? You stay there for a week. Munosenda umba because takayeta kuti hayi tanada badeni anoamba muchidzi chikuchikora boys chikuchikora boys enti munhu aratozvipama so ko usakangana kuzovaudza nebusiness class tichitravel tiri mubusiness class kwete rinobhukwa 3 months before kama tiketi achiti akachipa rinobhukwa an hour inonzi boys toita kapa mangwana ikati das you get what I mean vanobva kuti nhasi ndazapanzi ningi chaya matickets evakomana and then chikafa muorderwe you order what you want wakona chisingaite wosiya utsvaga order chimwe you get what I mean so muZimbabwe handiti because of weak nail chiva nemari ina weak nail you get what I mean takurerutsana urikuona zvandaura anona tina mutongi panapa baba mutongi watone mari yakatowanda kudarika yangu but inini ndikafunga mari yapassion ndio ikombera nababa mutongi ndinotanga kuona ngebaba mutongi wasitorina kana cent
whereas munhu atori neimba yake oro dzimba dzake munhu ane mota dzake plus mutongi anorwa smart that's the same thing chekuti maybe mari yaweekneo yakawandisa zvingaitodarika yani yapashoni but doesn't mean ukaona munhu ane 10 million wobva wati ane 5 million ana mari you get what I mean ndatingorespektai mari chi sezvadziri kuti Scott ane mari yake level iroro rekuti anenge atori nematimu anoona magaya vaine mari yekuti anenge achitovaka mastadium you get what I mean pashona ane mari yekuti anenge achienda nesu kumayachipati kamudyiro ndokaendasiyana mutongi ane mari yekuti angongodezwa kuti abana vembotora mawaya makaenda makakula down musacheukira panapa saka ndatisazitange kusaiza varungu because of chi vamwe varungu vane mari yakawandisa anyway Zigo nhasi tadaidza mutongi timbokurukure namutongi ndaona makaposta kuti muchadaura namaprofita machimashima njii hatichada so mubvunzo wangu ndewekuti mutongi waya akagara apa haana kuisa muharare because no mutongi akagara apa in his capacity as baba mutongi who is our friend who is also a prophet and mukona zvandotaura so we didn't say kuti we are no longer dealing with maprofita or machi. I think patakanyora that vanhu vanga vari intended to hear that message they heard it and they didn't even have the guts yekuti bata kuti vanzwe zvakamira sei because vakatozviziva kuti ndiwari kutaurwa ana mutongi this is family you get what I mean they know havana vanomboti textira vachiti kondaona makanyora mukutiramba avasiwa kuta sei vari kutaurwa handi mukona zvandotaura plus just to clarify vanhu vane maonero anoita chitendero akasiyana-siyana that's why chinatisa sitamboita interview tiri pastage kana kuti yamakandiwa or yaProphet Angel you get what I mean because we respect that stage as an altar that is kana tichoita mainterview navo vanouya kustudio ndo zvakafanana nana mutongiwo hatichaita mainterviews tiri paaltar pavo because we want to respect mazano mai anga kurerutswa andigero I mean anga kurerutsa haana kurerutsa kuti pape mudare munorerutswa kudaro mudare motosvika mototorwa kamera yoregera kurembera kamera yekuti katora silent kill inobva yarembera mudare yobva yatadza kurembera alright anyways welcome mutongi welcome tinofara kumaenda kuone muri vatano aiwa takasimba tivanobva kucape town vangatadzewa vatane aiwa ndakafara zvikuru ndiona mufaro wenyu uri mudenga plus wanga kwambotisiya kubot cruise yako yekukaribha sikati no don't worry isusu tichakuendera pacape town ndakati makaenjoya boys so vasingazive baba mutongi is a prophet baba mutongi ndofunga togara timukata samavhidhiyo mashure hobo tunotomboenda kwavanoshandira vari nhasi tinavo panapo we are going to talk a lot of things and also tozotaura about mashandiro chi avo but yatotanga nayo Zigo toda kutanga nenyaya yaProphet Magaya obviously kana tinenge tahosta a prophet tinotenda kuti tida kunzwawo maonero avo nemafungiro avo about a fellow prophet Prophet Magaya munotiwo chii nezvese zviri kuitika nemaallegations ese avari kupomerwa nezvese zvakawanda zviri kuitika indongoti unoziva munhu wese unombowana chinhu chinokuedza kuti unamate zvakaita sei zvakasimba handisi kuti pamwe vanhu vakaenda vachinoripotera Prophet Magaya vari kuvanyepera katakwadi but nyaya iripo ndeyekuti inini handigoni kufara kana Prophet Magaya vasungwa kana kuti mumwe munhu agone kufara nazvo asi chiripo ndechekuti tinamate tikumbire Mwari Prophet Magaya vadzoke vabatsire vanhu vazhinji kune vanhu vanovaziva vari kurwara vari kuita sei vaibatsira vachipora saka vanhu ivavo vanosara mhepo dzakaipa nezvinhu zvakawanda zvichivaataka saka tichivaona vakamira pa vakakosha sezvo vari baba vezvemweya saka izvozvo ndizvo ngokuti muri Zimbabwe ngati vanamatireiwo vakwanisawo kubudo mumadhaka mavari zvine basa rekuti vakazviitira kana ndavana kuzviitira ndinoziva kuti kumaprofita zvinhu zvakawanda zvinoitikako
nekuti ko zvino maprofita mazhinji vanhu vanoitira nagodo unoona totumirwa munhu akazosvika chitoti zvishuwa murepa but pasina chinhu chawaita se chawaita asi unogona kutorepawo zveshuwa kurepa unogona kutorepawo zveshuwa unogona kutumidzirwa futi munhu chinzomuita se wamurepa usina zviri patu saka but inini as much as ndichifarira prophet ine ndichibelieve kuti zvavari kupomerwa ndike but kana vachinge why would you believe kuti zvavari kupomerwa that's a choice I like him no ndofarira it's because unowafarira exactly not because pane zvaunoziva zvandoziva nongowafarira ndotonga ndichifarira munhu sometimes akanzi munhu yada unomurambira just because unomufarira so ndikuti but nyange ndikanzi ndowafarira sei kana vaine mhosva no one is above the law asi kana vachinyeperwa whoever ari behind kunyepera kwavo I don't think kuti zviri bo kuda kutamba tichidaro kuvanhu vaMwari asi right because tichiwasvibisa tichiwatanisha maimeji nezvinhu zvisina basa because pane musikana aitaira kuti zvoni ndakarepwa then the next day ndakaona akutaura kuti ndakurepwa ndakatumwa ndakadai so maactor akadaro asi anoziva kuti unogona kutoti ndakarepwa then mamwe anozoshanyirwa nengirozi usiku wakarepwa here no but if you check no it's not the Zigos rating kana nengirozi ndoyayobva kuti pane blessing rauri kutsvaga rariya udakabreakthrough ke 500 chaiko kaiwo ndokupa 500 wakarepwa here ngirozi inozviita unoziva yehondo but idzasigo if you check mukadzi achitaura ndika unonyatsonoti matauriro akaita chindakarepwa wakasanyatsotarisa chaizvo chinyatsotambidzana uchipoza unonyatsonoti munhu akunyepa no zvandingataura inini ndezvekuti nzwanzo prophet Magai izvezvo haana mhosva izvezvi because mutemo munoshanda chinhu chinonzi innocent until proven guilty. So at the moment he's a suspect munhu ari kufungidzirwa kuti akaita sei akarepa. Secondly munhu anobuda pavhidhiyo achitaura ndakadai tofanira kumutreata as a non-entity, tofanira kumutreata as munhu ringoriwo vhidhiyo ratona painternet because harishande mukoti handimona munhu arongotaurawo achiaccusa handimona zvori kana tichitoda anogona kutosuyiwa for defamation yekuti wakaenda panhengo chinotaura kuti ndakarepa ndakadii handiri. So what you do kana wakarepwa, the first thing that you do unoenda kunoripota kupolice. Kana uine maissues atoti uchike kuripota urochi kune masupport groups, macivic organization, even mawomen's group oro machi anokwanisa kutokubatsira futi kuti process yo ifambe zvakanaka. So musikana waya ndati mutreat se content at this moment zvachazotaura mukoti ndo zvakakosha because mukoti ningo usinganyemwerererwe kana kunzirwa tsitsi. Don't think ukaenda kukoti nosvika wobvunza irape victim mubate zvakanaka mudi lawyer anenge achitokubvunza kuti iwewe uri kuti wakarepwa asi uri kuti iwewe wakatotendera munhu apfeke condom. Uona zvakatopa nawo yamai Jeremiah. Mai Jeremiah wakavhumburudzwa kusara vanhu vese vati nezvanoita mai Jeremiah mukoti hatifungi kuti vakarepwa ende vakabuda vachitonza vanoita sei havana kurepwa. So until we reach that point, Magai is a true man of God. Magai is just a suspect or an accused. That's why even akapiwa bail. Musi koti wainozoti Magai atakubata nemhosva yekuita sei yekurepa isindobatisa kunyora kuti matitle convicted rapist wouta Magai. Izvo zviti kunyora kuti prophet but ndosaka ndachita zvone ma-allegations ari kuita se ari kupomera musikana wewe kana asina kuripota kupolice oro nyaya yake kana isiri kupolice oro nyaya yake kana isiri kucourt. Actually hazvitovhumirwi kuti vanhu vasecurate video iroro nyaya yacho ichiri kucourt. Handiri kuona because muri kukondishina vanhu pfungwa kuti vagare vagamuchira kuti Magai ane mhosva pamwe hanatomborira mhosva. Nobody man's nyaya dzokumakoti anozonzwa vanosiya idzi zvakaita sei dzakadaro handiti sati nyimanyane innocent until proven guilty. Saka vaMagai, we thank God kuti izvezvo vabhopiwa bail vozozoka mukoti. We are not wishing him to either win or either lose that case, and we are not wishing him kuti vabatwe nemhosva kana kuti vasabatwe nemhosva. Chatingoda ndingoti the truth must
prevail kana vaine mhosva munhu ndamire nemuchinji wake kana vasina mhosva vamagaya vanofanira kusangana nemateresi tiite podcast nawo tichivabvunza kuti konei mundara iwowo uchingopomerwachi mhosva idzi obva ati hauzere kuti those who live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. Woe unto you if all men speak good thing of you. But amen. Pakaipa. Anyway, tinobvunza yeye mutongi upomerwa uri because uri muprofita. Aiwa isatizosvike liva paunopomerwa munogadzisa nyaya dzacho zisati dzabuda. Isusu nyangokanzwa kuti hanzi kuri kurwiwa ukati kwaita zvibhakera hautione pa. Alright. Ende iko izvi futi bva takurudzira mamwe maprofits navamwe vaprofita. Nyango kanzi uda kuita musikanzwa kana girlfriend. Usaitire mwana wesangano. Bozi mwana wemuchechi anogona kufuma akapanduka. Ende apanduka zvishuwa anogona kuita like zvaitwa Prophet Magaya. Saka iwe kana uchiona kuti pamwe maybe worudo girlfriend zvinotongudriva motikari yako nafamba netsoka dzako unotogona kuona chimoko pamwe chauri kuda changofanira pamwe nemunhu yawaona muchechi. Bozi wemuchechi wanzi akazongoudza iwewe zigo kuti ndakarara naye kamudhara uyu mangwana futi ubva noudza futi ndakarara naye asi nei maprofita muchifarira kuiisa stereki maprofita anoda kuiisa baba une vamwe maprofita vanozivira aroisa obo baba chimodipo 3 aiwa ndikupei aiwa kuzokupai baba last time ndakakupai maprofita enhema ndikazoendeswa kukoti ikatibhoisiya iri question mark kumaprofita akawanda muchifarira kuita vakomana. Zigo akamboti Zigo once said kuti Sparks unoziva kuti zvoni maprofita akaisa stereki andanga kuona futi stereki zvine lingi here. Hapana lingi ba. Bosi chatotoziva isusu kana ukatadza Mwari anotosudurika pauri. Hapana lingi ndakanzwa danzi vanotoda kuisa maprofita bosi vakaisa zvinoita kuti vaone stereki hanzi especially vada kuisa ma-underage. Hakuna zvinhu zvakadaro kunze kana zvazvo zvemushonga asi kana maybe dziri mhiko dzemumwe mhiko dziri kwere mhiko dzakadaro zviriko vanhu vakawanda vari mutombo vanotozviita but ina ndizvikurudzira kuti munhu ufarire kuda kuisa stereki ko ukafarira kuda kuisa stereki iri mhiko yako mangwana unobva ufuma wakasungwa sini racho unozoita sei uchimidzi mhiko yachadambuka uchamuka uchitanga kupenga boziwe mhiko yako ndeyekuita sini romuka risingachamiri katobva wachembera pawachembera paya sini rako refarira kurova ndopaunenge wakubobodza vana vako kabhoziwa uchakwanisa kurova asi kana wachembera rinenge rakusarova zvodaro hapana tikangonya mumadhara ese arimo makura kuma60 70 hapana saka nguva ino ndoyekuisazvo kabhozi unenge uchinzi hanzi chimbozvichengeta hapana kwekumhanyira ukanonoka futika alright Zigo inyaya ingatimbopfuure ipapo tiende pa next story. You know Zigo mazuva ano tikunzwa nyaya dzakawanda wanda dzekuti varume vazhinji vari kudyiswa ende nyaya idzi dziri kwere dzinoitika here hatina kudyiswe unoziva kuti the greatest fear andoyatsoona ninochi kudyiswe ifungwa nada kudyiswa kana kudyiswa akudyiswa mawani bozi kona chikwa mwacho pai pana ndizvo zvine amadhamu wati zvakati pamwe kudyiswa vanenge vadzifambira mutongi unoona sei kuti munhu akadyiswa uyu vanhu pavanouya iyoyo kuzovabatsirwa especially varume alright munobatsirira vakadzi kuti vadyisa varume wavo ini mupfuwira ndiri kutopa kuti mai edha murume akauya achida mupfuwira ndomba mukadzi akauya achida mupfuwira ndomba ndapfuwira mukadzi wangu kuti nditsige imba yangu ndigare zvakaita sei zvakanaka nemunhu wangu. Alright, sikabe kuti mupfuwira munopa tapanzwa vada kupiwa mupfuwira manzwa wako unopiwa ina singa ndatanga kutozvinzwa nhasi zvekuti zvoni varume vanogona kupfuwira mukadzi vakawanda vari kuuya kwangu anenge anyanyita sei kumukadzi kusoitika umwe mukadzi anogona kusakuteerera atanga kutokuteerera tobuda kana kusatorara pamba vakawanda vanhu vari kuita zvinhu izvozvo umwe wacho vari kutoziva mawarohwa nemashamwari bam yarohwa
saka umwe murume anenge asingadi kuti ava vamwe vacho vafarifare zvekutaura taura zvodzika mara varomba basi anongoti kungomudyisa ndokupedza chi wozo ukadyisa mukadzi wako ukapinda pagedha ukati hey baba panenge pakaita saka zvibaba zvaya zvinenge zvichivhairira nekuti mukadzi wanga anoniterera mashanzi anona chinonga chakatopfuira mukadzi anenge atopedzwa muneya asi naturally mukadzi anoteerera zvakaipa even chero akasangana nemunhu anomudzari ndofunga hanake anorova zvimwe zvekuti anotushaudha munhu yari kumudzari ndokuda anzenge ndiye atosindoka inini chinhu chandinetsa panyaya dzekudyisana hapandino chimbakwanza ndopewa recipe abawezi kudyisana baba zvimwe zvatonzwa kuti ndokudyisana kwacho baba chinongoitwa chete ndechekuti bvudzi rekuzimbabwe ndorinotorwa kwangu inini kana uri uroda kudyisa mukadzi ndibvudzi repana papfungwa pakwa rovhenganiswa nezvinoita sei ubva umisira mumuriwo ababa anenge achikufunga kwauri iwewe mutokarega achitudza zvezvinyowane anzi nevhutsira apa papfungwa anoribvisa sei vhudzi repapfungwa pane nemawigi vanenge vakapfeka anongogura mbichana chete obva agerawo asi unozvona sei kuti wakadyiswa bhozi chibaba ichikufunga chakadyiswa masigns and symptoms okudyiswa ndeapa natinenge tazongwadza vanhu aiwa hatiudzika tofanira kungwara bosi pango takadyiswa kamudhara muchidaro ipapoteta kuzovangwadza bosi pane umwe vanhu vanatete nanani vachaona vhidhio robva unyatsoona kuti asi kuteerera mukadzi wako kunoona kupesa kutanga kudyiswa futi unoziva ukasanyomteerera kutoti iyo imba yacho nainina kunzwanana kokukurumidza kuregerera mukadzi ngoti ukanzi sori obvatoti aita sei chobva kuti mukadzi aura mukadzi wako bva kuti sori bva tongoti bo baba zvinoitika bhosi ukapakwa chaiko zvakanaka poriji rekuseniseni baba waina basa paya mawani kuti teteke mbobikire kaporiji ubikira obva wanzi idyai aiwa inini handidye poriji nongosirwa mumuriwo unofarira kana kuisirwa musi waunenge uchirwara unenge uchidziya muviri uchitokanzi mazai obva kuti unozvinopora iwe wofuwata inodetsera asi zvakanaka here kupfuwira hakusi kuroya apa hakusi kuroya kuroya kwakuya osiwo unongoida kuti imba yako ite sei even chirowo murume wakuida kuti mukadzi wako anyatso kukutyazvo zvokuti mukadzi wako aite any silly mistake but kushandisa wede kuti mukadzi wako kuti akatsokukutya hakusita kuti akutobude here munyaya dzelafu kuti mukadzi wako ayatsokukutya kakati murume wako ayatsokukutya hapasina rudo ipapa mukadzi pane pamwe panofanira kuti mukadzi ukasvika sparks haafaniri kuita sekuti makaenzana alright hamufani kuenzana kuti iwewe sparks toya kumba kwako handiti tokuti chimgatimboende tinogocha ubva wanzi ukangobuda pano iwewe chete utodzwa sparks akutoti boys endai boys but ndara but wona mdara inini andika inotofunga ndandakudyiswa but iyo iyi yamukutaura yekuti iwewe ukabuda pa inotomboitika maiziva chimoko ichi chachona tokutekisisa kuti ukangoenda chete utoratodza chimoko kuti hakuna wangu ndangoenda nazigo kuchitaura masi ukangoenda chete usataure neni onda kuti naundimavideo ndakuedita kutyisira vantu kutyisidziro kati ilavu hainawo here zvinhu zvakadaro inyaya yekuti ukapakwa ukapiwa zvinhu zvanopiwa murume ukaudzwa 1 word nemukadzi unoriterera zvepapo chero even chero iwewe mukadzi wakunyange ukafirwa iwe kana mbuya vako kana mai vako ukapakwa zvakanaka unoona kuti uzive kuti iwe usikuenda kuname gara ndakuende zveshuwa hama dzigofona komukuita sei pane zviringonetsanetsa madhamu varwara aziguka nyaya yakubata vakazika vaita soka kekurelata nyaya iyoyi unyazo unenge wakaokuleta pane baibai pane kambonzi wewe ngoti
ndatipurira nepanext right panext madono pane nyaya ndakanyora pana basi tofana kuti tikasike taita se taidiscussa nyaya iyoyo nyaya dzemabasa munokwanisa kugadzira kuti munhu awane basa yeah especially mueconomy yakaita ngene yekuti mabasa acho akutorina munomu tikati isusu mabasa amutorina tinenge tichinyepa bcause mabasa arimo mabasa azere but chakuitika ndechongoti munhu ada kutsvaga basa akagara mumba alright bcause unoziva kuti ukaenda musangomo ukanotema huni dzako ukadzoka ukatengesa unowana mari yekuraramisa munhu oro izvozvi ndikatora badzi rano ndikati sparks chamwana handitomborina kana akamuriwo kenda ndimbokusakurirawo mugadheni unondipa chi unondipa mari but chingoripo chete chekuti vanhu vanoda kugara mumba saka ndo mabasa mukutaura aiwa zvita zvaava apa ndingopa muenzaniso ndo mabasa kumamainzi kuriko tikonochera gomba rako wouya woshedza mutongi ndacherawo gomba rangu iri yondigadzirire pabude mari mabasa ese aya but mabasa anga achidaka mabasa ekumukira makuseni unoisa mamwe emakambani isu tokugadzirira kuti zvinhu zvako zvitese zviendeke bozi mabasa mazhinji ari muno mumakambani mamwe acho anongodochi njere netumshonga nezvimwe zvinhu zvatokupawo kuti zvinhu zvako zvitese zvifambe but manjeyo ukazowewo nhingikiri zigo uri kudo kubasa bosi kunobhadhara ka pamwe kuri kudo chikoro chongoti hapana pauchambotaura neshoni audawo chirungu saka zvozodawo kudzidza kwani kwako iwewe touya toita kuti zvinhu zvako zviendewo mberi zvakanaka saka ipapapo ndosati ndakapaita saizvozvo kuda kuti iwo ukauya uchiti ini ndakafunda izvi saka ndiri kuedza kukandawo mapepa angu akati but hazvisitase hasi kudayiro isu toita kuti zvidayiro alright but inini ndine logic dzinondivhiringidza zigo dzekuti isusu toti apa pagomba apa ndopachera apa pagomba pandikuchera ndopachera ponzi handisi kuwana gold mutongo yazvo oita zvaanoita ponzi pakuwanika gold nanhasi asandabhilieve nyaya idzodzo nanhasi unobanaba asandabhilieve nyaya idzodzo kuti dzinoitika ndinongofunga kuti mhena pakubhaisana kanoitika ipapapo boza unganiti niolait pana mandika ndika zvonzi mufoni mandika une picture ririmo anditiona asi mutonga kazodira foni mvura picture ndoriona ko panapa munodii kuti mumbochera naSparks mutonga uyo wabata muwane gold ndo panapa panenge pasina kuda nzvimbo yacho ikoko zvakai kunana mazou tikaenda chitsotsi chingoripo pepe kutorera gold mumachi mevamwe kuba bosi metsi dzatongoita chekuti gold mudanga medu kakama turi kuda kwevamwe kobva kwadzima ndopaunozviti apa nepembobatwa atombodayo iri gomba rangu zigwe regomba rake iro igomba razigwe imi makamakana zvamuita panapa mukundudzwa kuti mimi zvamunenge maita izvozvo zvinotanga kumuvhisa gold iro kubva uko kuya kunoku baba zvinoitika zvinezvo pati haungazvinzwisisa hanzi kwamakoni unoziva kwamakoni panenge kurwira mambo kakamboitika vanhu vakapedzisira vakutangiwa kuroyana kutangiwa kudii chichandire vachitaura vakuru vekuwanire vanoti mumwe wacho ndakakukanganwa zita rake airwisana nevamwe handiti hanzi hamene kubata-bata kwaakaita kuti zvicherwa zvinowanika mamakoni vanosamba handiti hanzi zvakamba zvaenda kuchinhoi zvoitika zvotiza kuti kana muine goridhe zvotiza enda kuchinhoi chichizvotiza enda kuchinhoi vakatozoita kunoita mabira nechichichichi kuti zviite sei zvibve kuchinhoi zvidzoke akati nyaya izikaizi ishiri bhiti rinoitwa kuti zvinhu izvo zviite sei patoda wede kuti shiribhiti panyaya dzacho dzese zvinoitika kuti mako mevamwe mese musare musina chunhu zvinhu zviye zvoungana mani mako zvapedzwa kudaro zvobva zvakumbirirwa poitwa zvinoita sei
zvinoitwa zvapedza ungoita day 1 chete fume mangwana utotanga kuchera isusu tikatouya tikagadzira tobva takuti alright it's okay tapedza kugadzira nachegedza kuchera mangwana pauri kuchera ingochera kana bhara chete chibvoita sembo tiri alright I think pamabasa apa maitsopa amene sigura uchine zvimwe zvekuti ukurukure na mtungu inini basa izvo zvindinaro saka ndiribo alright inini ndine imwe nyaya inogara ichindinetsa panyaya dzavanhu vanenge vari spiritual nemudzimu waive kana kuti vanhu vane mweya tsvina chaiyo kana kuti manchuzu vana chimwe zviri health here kuti udanane nemunhu ane mudzimu machena here kati mawana kana uchiti zviri health here kuti panyama here kuti munhu ane mudzimu kuti anenge aine kana STI here no zvisizvi ma-STI zvekutoti mweya tsvina izvo dzinozomudzimu zviri safe here atingi alright kudanana nemunhu ane mudzimu hapana chinhu chakaipa kana ari mukadzi because of mudzimu unotoziva kuti munhu wandakagara anotodawo murume aiwa kabari unoona zomuchita ka aiwa ukamuchitawo kana dzimu iro richichengerawo imba yaro rinotoudza muparigere kuti shamwari munhu wako abuda izvozvi hanzi rudo vairi chitatu rototaura iwe uchitosvika iwewe ka mukatokudza kuti baba mamune girlfriend rakadai nembesongo akarurama nemudzima ndika aita kuti sparks anyepero hapana zvanoona waone zvese unotobva uko unochaya kuhanzi vanosvikirwa unosvika padhini wotokula aiwa vanoona zvinosiyana hanzi mabonde vanobudirwa futi hakuna zvinhu zvakadai hanzi mudzimu unotobuda kuti maita basa matifanzira kana kuti mudzimu una kubuda ndika uchiti wada kuita tomboti wabva kunosangana mumwe munhu ndika wada kuita naye mudzimu ubva wabuda ubva watanga kutaura but izvinoona kumboitika mutongi mudzimu kana uri pamunhu wemukadzi ndo spiritual husband aiwa hakuna zvakadai iwe zigo zvakorerutswa zigo bosi mudzimu ka zvangofanira kuti iwe zigo uri apa nguva yako yekufa mwari atonga wafa unotoenda kudzinza rako iwewo waenda kudzinza rako iwe wozosarudza panhu pekuzogara ndopanduti mudzimu handiti pane varume vese vevanosarudzwa ana sparks ana baba vemba ana chii ndino kuti matare emumba chaiyo hatigare nevakadzi kuti kana tinoda kugara dare tinoenda kuseri kwemusha pamatanga edu varume togara tiri varume mukadzi haabvumirwe ipapa mbozi nyaya dzakakosha dzinoenda kutaura mudzimu wobva wasarudza kuti pavarume vese vakagara dare apa handisida kubudira ipapa da kubudira pamunhu nechikadzi usi mudzimu spiritual husband aiwa bosi chinoitika nditi ngatimboti isusu pavarume vese uko vakagara ukoko mudzimu watadza kusarudza vanhu ivavo wauda kuzobudira kunhu wemukadzi unoziva here kuti iwewe tese so tiri vana vemumba 1 iwe ukabudirwa nemudzimu iwo ukatanga pamwe kurarama zvakanaka vanhu vari kubatsira kutengera mombe kutengera chii indinonzwa godo kuti zvina tipfudze iwewe pamwe mudzimu ubvaona kuti no ndikabudira kuna vanhu vanopandukirana chegedza ndiwe kumwanasikana wosvika kubudira kumwanasikana wotaura uri ikoko but kachallenge ipo ndekuti mwana musikana akaroorwa mudzimu ukabudira pamwanasikana akaroorwa kune itori mhosva mudzimu autobudire kumba kwevanhu wakona mukadzi aroorwa ndika afaina arora mukadzi wangu ina ndika nyangwa ine mudzimu sei mudzimu wake haufaniri kubudira kumba kwedu isusu unoomberwa nani anenge achiziva zvinhu izvozvo iye anopotsa achienda kumusha kwake unobudira ikokoka unogona kubuda uri kuno kana kuti chinhu chanetsa aiwa mutongi mudzimu ngabudira mudzimu wekumusha kwomukadzi wangu ngabudira mumba kwangu inini zvineka kudherera zvineka kudherera aiwa habamborina pakakudherera wati wabuda oraiti uri kumusha kwedu totaura nawo kuti hazvakosaya ndoti atezvara vouya ka vongoya kuti ndakupewa zotora mwana wangu azvinambosiyana kudherera aiwa ipapo panenge pakashata zvavafanoti obuda mudzima ndika mukadzi wangu ukati mukadzi wenyu kumba kwenyu mobva buda mudzimu unongochitaura kuti chii unoda kuti udzei
no tinazvo right kana wakaroora ndiri mudzimu utori nekodzero yokubudira mumusha mako iwo mudzimu wouya wobudira mumusha memukwasha wobva wasvika wotanga kutaura kuti ana atezvara vakapara mhosva aiwa utombotaure nyaya newewe saka unenge uchiuya zvetei unouya wobuda ndiri wabuda maybe vamwe uri kugara kana kuroko pane zvinhu zvoda kuitika watomboti kubed bridge kumusha kwenyu ndekwarisapa uchigara kubed bridge unotokukumbira iwewe ndiri kukumbirawo nkwasha ndiperekedzochi kumusha kwangu iwo kaune motikari kana uine mari wobva wati alright it's okay womupa kuti achienda kumusha woenda kumusha unonyatsobuda because iwo hauna dzinza nawo unotaura nevanhu veikoko zandi kuti zvinenge kudherera ka aiwa hapana kudherera wamana ndowakakula kana wakuzonzwira mudzimu hauna skiri wozoiti vanhu vakauvenga aiwa mudzimu wakakosha boys tobva tauya pane ava vaita zvemanjuzva aiwa tichazonyatsoitaura zvedu but pane zvimwe zvinhu zvandakaudzwa kana kuti zvandakanzwa zvitaurwa namwari munzeve dzangu zvakasimba ndozvindatombozvitira life papeji pangu ndichinzi nini no unoziva here kuti shavi renjuzu zvinhu zvakabva musatanism saka which means zvemanjuzu satanism ritori satanism izvozvizvi mazuva apera muna hunyani kwedu kwekumanyame pake paitorwa vanhu gore pagore paiurawa munhu akaenda nowacha akunotora kubva buda mumvura meme yakafa zvikanzi unoziva herewo kuti kusei njuzu dzese dzinongo dzatora vanhu but vanhu vari kuzobuda vakafa ndikati aiwa kwete inani suziva kuti zvino zviri kunyatsofamba sei zvikanzi no tarisa apo ndo pandakaona njuzu anga ine musoro wemunhu inoziso 1 musoro wemunhu wemurumera njuzu iri paiurawa vanhu ndakasvika ndikanobata nyoka yakakura ine ziso 1 kupi izvozvo kumanyame pake paifiwa nevanhu ndakaibata nyoka iyo tikaipisa zvikanzi no uyu haisi njuzi but mweya wesatanism wakauya kuvanhu zvakangwara kuone ngwangwara chiko pakutanga waiti ndiri njuzu kutsvaga kuti wounga kupfeka sei izvozvizvi kuvanhu vari kuti ivo vane mashavi enjuzu izvozvizvi kumutora kuenda naye padziva riri kuurawa vanhu izvozvi kwati rine njuzu inotora vanhu ichiuraya mukaenda naye papa anotorwa abuda ari mupenyu papa abuda akafa muna nemashavi enjuzu inotomuraya why because njuzu idzi ndedzeropa idzi ndidzo njuzu mupeperekwe injuzu dzeropa idzi ndichazonyatsotaura hangu nezvenyaya yacho nani ese zvakanyatsozara kuti ndakanzi kudii nekunzi kudii toende pane imwe nyaya nyaya yenjuzu yakakura iyi hatichaivinga iri yega arava njuzu I think nyaya dzanga tinadzo panapa patosara aiwa dzapera ende time dzedu dzabhota kutosvika 1 hour but toda kuti timboonesane nyaya dzikuitika mazuva ano social media letinenge dzichiitika tina gorimbo anga achirwa nasewikno zvezvezvi zvangofanana zvekuita gorimbo zvezve zvangofanana kurwisa nyika yako why nekuti ukatuka iwewe munhu ari kubatsira vanhu vakawanda hazvishamise mangwana iwe una kufuma uchinzi Zigo ndonotora motikari yako nemari yakati Sparks ndonotora motikari yako nemari yakati watosumudzika mukuprofita uzotora jagwa rako zisati chiprofita kuzamba tikatagadzirira tikanotora malicense malicense mahombe aona manje saka zvita Temba Gorimbo zvezve ari kubhayiza baibai asi chimwe chinhu chandinoda kutaura naSewiknew zvezve kuvanhu zviriko munhu anogona kutaura chinhu chanoita sei chanoda chero even kukutuka
television inotaura zvese zvaanongotaura pamusoro but uchenjeri hwakangwara ndokuti sewiki inofanira kungonyarara. Munhu chero munhu akataura kuti uyu yakazodai ungonyarara chaiko chinhu chikuru ungozvinyora ungomusiya achipengereka achiita sei achienda ende munhu ukamunyararira achitaura zvinhu zvakafana zvakawanda so mangwana akaona usina kumudayira akwanise kuramba achiita zvinhu zvanga achiita zveshe but ukamupindura uri kutomupa hasha dzekuti aramba achikuita sei achikuataka but izvozvo zvaari kuita nerimwe zuva anga asingazivi kuti sewiki nepanguva imufungirei ari kunze kwenyika ikoko no washanda chamwari wadii wawanawo zvimari zvako zvawawana ikoko kunoku sewiki neubva wamuti uyautori fortune uyaupiwe mari yakati vasapota chipo chenyika yedu chero isusu tichimuona tiri pasocial media achirwa achiita sei totomuti dai mwari vamutungamirira akundawo dzimwe nyika osumudzawo mureza tozati nyika yedu iyo zviri kubva chipo chenyika yedu saka iye manje kana achiataka chimwe chipo futi chiri muno munyika medu kutobhayiza ayo nyaya itainzwa iyi right pana pada kupai zvimaminutes zvishoma mumutongi tichivhara chita 10 minutes here or even less than that kuti munyatotsanangura zvinhu zvamunobatsira zvinhu zvamunorapa kuti zvii zvamunyatsoona kuti zvimunorapa munonyatsosota isusu iko zvino ane bp ngavauye tikurapa ibp yobva yapera kupera zvamuchose kana zvingodzikirawo zvokutopera vane kensa uyai tikubatsirei zvinhu zvinyu zviendedzeke zvakanaka kwete mwana ari kurwara nemwoyo ngavauye tivabatsiridze zvinhu zvavo zviite zvakanaka kusita umwe vanhu vari kuda mago back to sender uyai kuzita umwe vanhu muri kuvimbisana kuroorana nokuita sei wozoona mufeso wako mangwanana kuya kuzoroora abva anoroora chimwe chimoko uyai tigasise zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka right tochibva ipapo vane mamainzi avo abude mari ngavauye futi zvakare vane mabhizinesi avo edha ari kutanga edha akasumuka kare but uri kuda kuti chinhu chako chirambe chakatsiga unouya futi zvakare tokugadzirisa kuti zvinhu zvako zviende mberi todzoka futi zvakare musi wa18 December ndemutambo wandinawo wematendo atinotinda kuna Mwari atinotinda kumhepo dzakuchengeta dzichikuvhurira chakanaka mugore ratikuita se ratiri kuenda ndodzoka futi zvakare kune vanhu vaiva nezvipotswa handidzure hangu chipotswa asi ndine zvandinoita zvekuti unobva pandiri wewe chafa zvokuti nyange ukaenda hachitambi chipotswa ichocho chiramba chiripo kwozoita vayava chinofa chiri mukati momo chozoita sei hapana chitongogara chakadaro then kwozoita futi zvakare vanetswa nemagirlfriends zvoti murume achateerera iko zvinhu ndikusangana nematambudziko akawanda evanhu okuti vanenge vakatanga chinhu chavo iye nemurume wake pamwe watanga shop ichiri diki kuzoona zishopu raita se rakura vava nemotikari vava nedzimba then mufesi oona mukadzi wake sechisisiri chii akuda akati maslay queen nemaslay queen akawandisa izari musocial media mapicture avo kuchechi kwangu kwanenge akazara ekutoziva kuti ndinhinga ndana nanhinga sakamuzolikiseni aiwa handiite izvozvo vakawandisa vandoziva vari kubhayiza umwe ari kutoputsa dzimba dzavanhu nokuda kwokuteera mari saka izvozvozvo vari kunetseka nemagirlfriends umwe murume cheche umwe akauya nemukadzi wake arohwa mari yakareba negirlfriend achizotyake kusonzwa kubuda pamhepo ndobva bhadhara mari yayo saka vanhu yavo vanetsa zvakanyanya zvekuti vakadzi vari mudzimba vasisina peace vagara vachingochema nokuda kuona marwei nokuda kuona marwei zvokuti wambofonerwa pakati peusiku so nemukadzi achinzi murume angopinda mumba bva asvika bva andirova utobuda utoenda saka varume yavawo vanenge vakagadzirwa nemagirlfriend okuti asvika pamukadzi wake anotanga kunzwa hasha saka ndiwo paya pari kubva pada mupfuwira manje tobva tamupa mupfuwira tomukotsirisa gara panzvimbo 1 right tobva ipapo
tobva ipapo toenda kufamily yevanhu vekuti mumusha menyu muri kungofiwa zvisinganzwisike oro vanhu vari kusangana namatambudziko akawanda paupenyu hwavo. Chakakosha ndine zvinhu zvandinokupa paisisu kunotoshandisa tinoti mukwakwa uya unenge uri wewaiti so nezvimwe zvinhu zvatinozoshandisa ukwete mukwakwa chete pane zvinoshandiswa ipapo zvashandiswa zvinhu zvezve tobva tavapa vanonorova pakarara munhu epaguva rake neshambo chibaba chacho kaiti saka pavanonorova ipapo vachipedza kurova panouya chamupupuri. Chamupupuri chinouya shamu yavanobva vaisiya ipapo. Chamupupuri iye chinouya chinobva chasvika chitakura shamu iye kochakasauya hazviite chinotouya because chinotouya maitiro andenda toite ipapo edha chikatadza kuuya guva rofanira kusheka hawo kumana matambira munoita kureva kuti zvataita munhu aita sei adayira ndo panenge paine nyaya munhu akuenda unorwa hondo dzake uye mozoita mumwe mumusha wekuti musha uyu vana varimo havaroorwi vana vakomana havaroorwi matambudziko iyoyo vanhu family dzakawanda dzandaona dzino matambudziko akafanira nayo ndinokubatsira futi zvakuti vanasikana ngavaende vanoroorwa. Alright. Ezvo ndine umwe murume akaita ane 62 yes asati akatomborara nemunhu anonzi mukadzi 62 afana kuya kwamuri straight kana mwana haana munhu asvika achipinda mudare mangu so achichema ngachachemeti yatopera akazopepuka nguva yange yatoita seitoinda afana kuchema kuti ungarizopepuka uri kuma-30 zvakatoramba kuti munhu iye aite sei apepuke then pakazouya ndo patakazomuudza kuti so zvikanzi kuti kudarere patazongobuditsa mhepo akarova arogora kufa pazvataura anogoda kudona varikatoreye yekupedzisira kwosita vamwe vanhu vanenge vari nzvimbo dzakasiyana-siyana vari kuda kuti machechesi avo akurewo zvinhu zvavo zviende mberi uyai vada kudonhedza vanhu zviya kuti vanhu adonhedze simba ironaro timbopowa vanhu vanoita se mufai ndozvoda vanhu vakawanda mumachechi vanhu musaite zvokutengera vanhu zvokuti uda kutengera vanhu kuti munhu azodonha pachechi pangu aiwa uya kuno tikupe simba riri pachena risinei nezvokutengera vanhu. Ladies and gentlemen, vana kudonhedza vanhu vanati machechi ava akure varudo simba iri hanzi uyai musaite mabhidhiri. Pane munhu wandakanganwa manyi ndiani ndangotarisa kuti rudzari ndamufonera aiwa no ndangomusimbisa womupurisa akaita sei pane mwe mupurisa so anonzi bare ndofunga ndo senemuyani yake anogara achikuona tiri tese Zigo naSparks saka mupurisa anonzi bare akati handisimbisirewo boys bare big up yourself bare wakaipa bare we respect you anyway mutongika toda kutendai nenguva yenyu nokuti mami mufanira mutori kubasa kwenyu muchibatsira vanhu but matombosiya mukati mutivhisite kumastudios edu then Zigo yes wagona my father it's always a new day with Baba Mtongi because you hear new things. So that's what if you don't worry about. Zimbabwe. Thank you very much. Nekuramba muchingoona munogona kuti subscriber, kuti like, kuti follower, kuti support kwena zvinhu zvakawanda wanda zvatinenge tichiuya nazvo because zvakawanda zvatinenge tichiuya we are here to stay. Hatisi pakuda kungoya 2 minutes tobva taenda. Tiri pakugara tori maresidents panyaya idzi saka change chiripo. With that we are out.